mwana kauya anditi ndamuchira unoudza baba vana sekuru nababa kumusha kuti mai vashayika anditi musadzoke tozouya tisine bhodhi ikoko andika mama ndingati mundinzwisise ndise mubhutsu dzashai chimirai nditsanangure ndanditauya kuzotsiga senyaya iyi ndise mubhutsu dzashai andika mai mafa inini anditi mafa inini mwana oendesa shoko kuti indaunza kuti hanzi mama washaka kunoku musadzoke ndo yako mangwana uyofuma achidzoka kugweru isu tichava kutoronga bhodhi ndaronga kuti nini tikuenda kumusha sezvonga akatara ndabva pane murume wangu hanti mwana udzoka chitanzi huri harigwi mumusha medu hanti maona ndosekerera ndandiri mwana remember ndiri mwana wenyu inini ndindasara tisinherera hanti baba vedu asara ndimi namai vedu ndimi baba namai masara hani maona ndijefu ndiwandakatuma uchu ndeuchu akauya akasvika pana tikatorana nababa nomukomana tikakwira kwambuya sekuru vamakonezi vari vapiri mashoko ose ari kutaura medini akabudiswa nababa maigumama ushu akanga aripo antika bankuru ava baba vangu ava ndivo vaitonga kwamaisha musakanganwe kubva baba vangu vari vapenyu mai vari vapenyu bankuru ndivo vanga nesei vaibvunzwa chokutaura nambuya nasekuru ava bankuru vachitaura gaizi kana muda kusvika senyaya iyi ngatiudzanei chokwadi ngatitaurei chokwadi tiusare inini ndogwadziwa ndorwadziwa handidi hangu handidi kubatirwa handidi ndorwadziwa handidi azvona ndafambira but maidena maisumudza nyaya iyi muri kuisumudzira chinyaya makaramba tovavigwa kumusha kwavo mani makaramba tovavigwa pane murume wavo iko zvino zvichoita 20 years tisingauyi because kuona baba vedu kusvika kuona baba because hatikwanisi kuuya kuzoda baba because tichifambira chii kuno kumai makaramba tovavigwa pavaida kuti vavigwe pane murume wavo. This is so wrong. This is so wrong. I'm not too far up here going to pay me because I don't want any yoyo. But I'm not too far to say much in your bankuru. The second much in your touch is second name. That is not joke name. Makastora serious. No, man, what's the way? Now we are to tell in your bankuru to tell Rani Sabanimana. But if you can tell me different, I'm just chocolate into the right one. Nay, couldn't go to Pindram Yai. Mama musa pindre panya I see you ndiyangu na baba ni mwana. Ndiya baba ni mwana. Ya ndiya baba ni mwana. Chakaita kuti mai varambidzo ku baba nkuru ndo vangane sei musakangana kuti kubva kare na kare. Baba nkuru vedu ndo vanga vari mutungamiriri mumusha. Ndo vanga vane sei inda ndakura kai. Ndandisi mwana mudiki. Ndandakura. Nenyaya iyoyo sekuru vachiti sekuru vangu vasingatauri ngateke kunyepera vanhu vakafa nemangomana. Sekuru vangu vasingatauri zvinhu zvekunyepa. Sekuru vanga vari sweet angel. Vamaisha vanga vari mutsaka tiri kunyepera vanhu vakafa. Vamaisha vanga vari sweet ngonyana. Vanga vasingatauri zvinhu zvese izvi. Bankuru ndo vakati hakuna tambeni rinovigwa mumusha muno. Ndo vaive nesei mama mungazviramba inyu kana kuti mukudhifenda murume wenyu but chokwadi mochiziva chokwadi. Mochiziva chokwadi. Mochiziva chokwadi. Vanhu vairambira chimbu sekuru vangu vasingatauri vedu ngatiri kurera sekuru vamaisha ndini vamaisha vanga vasingatauri vamaisha ndini guva masese ndini duplicate makantarisa muri kuona guva masese pano vanga vasingatauri sekuru mamusika sekuru vaitotongwa fuchiro nambuya ndandakura kai ndandakura ini ndaizviona zvezvaiitika ndaizviziva ndakaorganiza ndini ndakaita funeral yamai inini funeral yamai ndiri mwana ndandiri mwana I was a kid ndiita funeral yamai vana baba vangu varipo baba vangu varipo handika asi ndakaita funeral yamai ndiri mwana ndanakandibatsira makandibatsira here ndandiri mwana inini handisi mwana wenyu here handisi mwana wenyu makazosumuka the following day imimira mwana atodzoka rari medhere chinumber 3 ndipo makazouya imimi nebhaketi rechibage hamuna kudzoka nemwana mwana hamuna kudzokera mesi akauya ega makangamwa akauya ega makangamwa imimi makazouya the following day imimi nebhaketi rechibage saka ndizvozvo sekuru nambuya vacho kana vari vakadaro ngavachigara neguva racho rababa vedu ikoko todei zvedu kunoku todei titori vanhu vakarikonde vatorwa titori nherera tingori family tiri 4 takadaiso hatina hama ndizvazvinoreva ka ndizvazvinoreva muti bankuru vave kana vanga vari sekuru nambuya vakadaro bankuru kwazi vakandoita inini vanga vane simba rekusungudzira kuti mukadzi wangu ari kupinda muno musha whether you like it or not vanga vane simba vangane simba rekudaro but it didn't happen takaviga mai takachinja of plans takavaviga kugweru murume uko kuparadzanisa vanhu vafa makauya funeral makazouya kufuneral maiona zvainyadzisaka tiri vana venyu isusu zvainyadzisa kuti tivige katega pasira imi muripo
handi makanga mavinga isusu ngataure chokwadi vedu vekabda tibatsika nepaupenyu ngatibudise chokwadi andibofoni ndasingambofoni bhozi mainditisa ndandisingambofoni kuuya kwada ndichiita ndasingambodi kuuya ini but ndasangofunga kuti no mani zvinhu zvimwe zvinhu zvinofa kutaurwa kuti zvipere. Mbuya vakatoti kitchen ino ndeyangu maishinga asi kuzopinda pana haana kuvaka vamakonese vevari vapenyu baba vachiti nhai baba Julius takanotora tikaviya naye ko nhasi mugoramba kuti mukadzi wake havuyi pana melini ipapo zvino bankuru vaive nesimba ndoda kukura mirai mai guru mirai ndikurangaridzei antika bankuru vangu vaive nesimba rekuti mai vangu vavige pane murume wavo mai vangu ini vakachengeta munhu wese mumusha kwamaisha munhu wese akapinda nepa 1816 papaya munhu akagamuchigwa nepa 1816 papaya achichengeta nepa 1816 mai vangu vakabudisa vanhu vakawanda vamwe achida kuchikora vamwe achidi hakuna munhu asingambobudiswa nemaoko amai vangu anditika hakuna asi pakupedzisira vakaseparetwa mai vakanogirwa kumutapa baba akabuka munhu asina kubuda nemaoko mamese makapinda maoko amai vangu hapana munhu asina kubuda nemaoko amai vangu inini hapana. Yes ndozvavaitaura sekuru nambuya vakatombuya vakatoti dzimba ndedzangu maishinga asi kuuya pano tikasumuka isu najefu uyu hatinambotevera the following day takamuka tichisumuka jefu wakangouya akavata tikamuka tichisumuka tichienda gwero mangu ndichikura ini ndizoti bankuru ndo vaitobvunzwa kuti ndoita sendodini sei mbuya vakadaro because mbuya vangu vaitaurisa ndozviziya antika dei vanga varimo mbuya vangu vakadaro babankuru vangu pandiri kuvabatira vanga vane kodzero nokuti ndivo vaitaura mumusha ndo mukomana mukuru kuti inini ndiri kunouya naye ende hapana munaizvipokani hapana munaizvipokani kutaura chokwadi dei vakauya bhodhi yakauya vairamba here hapana but vakateerera kuti hanzi nokuti havangopinda muno musha hanoti vanga vaiti after how many years vanhu vakazvara vana 4 vakuru vachiembera zvisi kudai vongozonzi last minute havangopinda muno kuparizanisa vanhu umwe kwagutu umwe uko apo mashoko ari kutaura shingaka uye nyange baba unotovagwadzisa nyange nendogwadziwa madha hapana munhu asina mwoyo titotogwadziwa tese because kana vachitopenga Julius ndakanotora ndikauya naye nhasi meshinga unogozonzi ngavarigoko sei baba vachitopenga tikasvika pakusumuka takangosumuka tiri vatatu najefuyu wakanga avuya tikaenda gwero hakuna wakasumuka tikaenda gwero kunoiga maini mashinga tikadzokera zvekumanyaradzo aiwa ndiye medini handisingatangataura nyaya handisiri ini murume uyu ndiyati kwanzi wakandifonera ukati nyaya takafundira kudhara ndipa nemakore indaishaura indanditotaura nyaya yekuti munosvika kumba ndoyanga iri nyaya yangu ndinorwadziwa nanhasi ndinorwadziwa ndikazvifunga kuti ndikapandosvika mugweri pega pega ndikaenda paguva pamai ndobva ndafunga baba vangu ndoti baba vangu apa ndindakafanana navo futi ndoti baba vangu ndosvika kwagutu kwacho ndosvika kunei kupi handiona ndikunani wandofambira vakatiramba isusu melini uri kutaura akabatikana asi baba kunyaya iyoyo kana mwari vari kumusoro kudenga vantu ava vaitopenga kuti ndinonotora naishinga hamungangoshaa nyimbo zvobaba because hazviswa musi imi muri mubhutsu dzedu dema muri mubhutsu dzangu imi muchatsofira zvandodei angari Julius angari achikudzara kufira sei muri zvakaitika kwaari hamusi kuzvifira because ndini mwana wemunin'ina wenyu dei angari Julius kana Shai ngadi muchifira the same muri kuona pamuri kutiparadzanisa mukutisa difference pakati dei angari Shai dei muchitoti mwanangu poitwa sei but because inini ndiri mwana wemunin'ina wenyu hamusi kufira peni yangu najefu wetatu tichienda gwero baba vanambofira vairamba kuti mai